Sekne is celebrating his first anniversary na Lulu. Let me just read what she posted. Until death do us apart. Happy anniversary, my wife. Kogore zvarisingatani naye. Ratokwana. Sekutamba sekuseka. I just hope he will keep his promise because kuna Sonia he also said the same thing. And recently marriage yawo yenzea pane zvaiitika pane kakusheka kwayakaita Lulu akadzokera kumba pakatadza kunyatsowirirana vanhu ndosaka tete Mobhi vakangozvibuda mazuva ano havachamboite zvekuti muroora chichi varizi mazuva ano kana anniversary havana chavaposta hanzvadzi yavo yatongopostawo yega ende vanhu kubva vanyarara kunge sitombori anniversary yadzamba rafuta kuti chiko vanhu kungokanganwa kwacho kwakaoma veduwe celebrate ivo veduwe first anniversary nadzamba rafuta. My only advice kuna Lulu ndeyekutongogara akapfeka because hakuna munhu weZANU-PF ari loyal and faithful. Kungogara uchipfeka uchidzoka uchiita sei otherwise hapana zviripo apa. In the past year of their marriage a lot happened. There were a lot of fights and I'm sure Lulu was even overwhelmed. But anyway, it's better to cry in a G-Wagon than to cry in a bus. I told Nani, because Sonia was coming nema fight now and again. Like there was just a lot that was happening during the in that shamisika uti igore ichi vanosenga vakarorana kudhara because nyaya dzacho dzakaitika dzakawandisa. All the best in their marriage. Isu taingoti zvedu dai paita mwana ndo zvatinenge chingoda tinoda ka junior ka weekend junior kachimhanya. I know it's very sensitive kutaura nyaya yenhumbu but havana kana basa. But tinongoti all the best. Ndo zvatingangotaura. And Lulu should be very calculative because unosiwa usina kana mabenefits pamberi apa. Zvosiyana nesu isusu tikangoramba tinongobuda nemapoto edu. Handiyo vane mamillions ariko. And at this moment Sonia ndiye ane chimuti because ndiye wife on paper. And weekend kudivorca kwacho kunotonetsa nenyaya yemari because vanonyatsoziva kuti muchato wawakachata vaionererwa pfungwa kuti havazoite mabillions. I think anotongoona kutoti Sonia kugara ari ane bepa zviri nani and hopefully Lulu akaunderstanda kuti why iye asiri wife on paper. Wife on paper ndi Sonia and then uyu ndi wife wekozvino tingati wife wemumba ndiye ari mumba then Sonia is on paper ndiye anenge achinzi kwakanzi kuri kudiwa first wife kwatonzi izvezvi kudiwa munhu anofanira kusaina as a wife. Lulu hatokwani Sonia ndiye anotoenda because ndiye ari recognized kuma-courts. So mukuona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakatooma pakadai so I don't know if they managed to do anything about it. But Sonia aitongo not so long ago Sonia akataura kuti zvinhu ari kuda divorce but divorce yacho haisi kuuya hanzi akabvirira kunetsa nyaya yacho kudhara but Sonia achitotaura kuti vaida number 3 mwana wechi3 vaida chi saka ukangoona wakadai so chero zvake zvikanzi till death apart hakuna till death. Till death yacho inokwana papi papo ine munhu anenge achingonyepa ine munhu asingatauri chokwadi anoenda neurweseri kuna first wife. What is that? And haashaye chekutaura is a crook. A crook munongoziva a crook rinoita crook. Crook harishaye zvekuti ritaure rinyengetedze Lulu ipapa anenge akatotaurwa zvimwe zvinhu zvitori quite opposite nezvatikanzwa naSonia zvinhu zvacho so I don't know. But anyway I like the fact that Sisi Lulu vakagoisa bhora ravo gore vari mumarriage vachingotatarikawo uchingofambira mudenga kungazodei zvako ungadei pakadai so kana munhu wese ungatadzawo kudawo zvinhu zvakadai soft life inodiwa nemunhu wese so indongoti ngavashingirire zvavo vari mumarriage macho chero zvikanetsa zvikaita sei ndofunga even maparents acho anototi dzokera ikoko vanototi find a way yekutoti zvinhu zvacho zvinyatsoiti zvakanaka. Makamboona kuti weekend kubva pepe nyaya yekunzi vabereki vaLulu vakakomplaina kuti life yavo yanga iri private vakabirwa vakaita sei makambozombomuona achienda achiita zvekuburitsa kumba kwana Lulu kana kuita sei akabva atongomiswa akatoziva kutoti uko kwakutambirwe zvisina kana basa rese. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya Eva, so that subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.